anoita vafiti, iye anoita kuti vasina zera racho vaende pazera, iye anoita kuti marombe asimuke, iye anoita kuti vasina kunyatsoita mushe wavapirwe, iye anoita kuti marombe abatewo mari, iye anoita kuti nherera dziwanirwe nyasha, iye anoti ndiri baba weshirikadzi nenherera, iye anosimudza zvakasvika. Episcopos Mary na amai ruremekedzo kudare rose rana baba rinotenderawo madzimai kushiringinya mukereke kudai takumwe kwatakabva vainzi vanonyarara vozobvunza vagumba. Regai ndifarire vana baba, board Sisters Union, our youth leader, the Sunday school superintendent, madikones, elders edu, nevabati vose vemimba ya Mwari, nevana va Mwari vauya kusvondo, muzita ra Jesu, amen. Regai mangwanana tingofara tiri muimba ya Mwari, ndichizivisa vana va Mwari kuti vari pano ndicomrade wemorari. Saka ungandiitirawo zvakanaka kana ukangoita morari. Ita ameni satanapweka. Kalererwo kacho ndokanonetsa. Ndakawa mutauni kudai hatina kungomugara. Takatangira kumusha. Tingore kumusha. Saka ndifarirowo ivo kutaundi kuti zvienderane. Muzita ra Jesu, amen. Muverengeri weshoko ngauye. Ande. Daniel chapter 1. Verse 8. Vanhu vaMwari pana Daniel chapter 1 verse 8. Daniel chapter 8. Uyayikhuluma inini? Ndachafamba ndiri zvakanaka. Tichaverenga kuna Daniel chapter 1 verse 8. Asi Danieli akatsunga mumwoyo make kuti haangazvimorese nezvokudya zvamambo kana newaini yainwiwa. Saka akakumbira kune muchinda wavaranda kuti arege kuzvimoresa. Asi Danieli akatsunga mumwoyo make kuti haangazvimorese nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka akakumbira kune muchinda wavaranda kuti arege kuzvimoresa. Daniel akaita sei? Akatsunga mumwoyo make kuti haangazvimorese. Werengai mushe. Asi Danieli akatsunga mumwoyo make kuti haangazvimorese nezvokudya tichaverenga zvakare Daniel chapter 1 verse 8. Asi Danieli wakazvisunga mumwoyo make. Daniel akazvisunga mumwoyo. Kuti kudima inini? Mumwoyo make kuti
zvishibisi nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa. Akasunga moyo wake kureva kuti kana munhu ada Mwari pane zvinofanirwa kusungwa. Yakatiparidze manini. Kana munhu ada Mwari apostoli pane zvinofanirwa kusungwa. Pauro obva ati sezvandiri musungwa pamwe chete naKristu kudzorera ndinogona. But I am a prisoner. I am limited. Nobva asunga mumwoyo kwete kunze. Akati handingazvisibisi nei nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa. zvaari kuti zvacho ndozvisungira kuti handidyi ndezvekudya kwete zvekupa kwenyu zviya zvenhema izvi. Zvekudya kwete zvemunhu wese wese zvamambo newaini. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Handeyamai 2 Corinthians chapter 4 verse 8 and 9. Samanyai Vakorinte vechipiri chapter 4 verse 8 na 9. Verengai pore mama. Please. Tichaverenga Vakorinte vechipiri chapter 4 verse 8 na 9. Tinotambudzika pamativi ose. Tinotambudzika from all corners and all sides. Vatari vabvimba kuti Mwari ngavandibatsire. Tinotambudzika from all corners. And asi hatimanikidzwi. hatitiri kutambudzika kudaro. Hatisi kumanikidzwa. Tinokanganiswa handeyamai. Asi hatina kurasha moyo. Tinokanganiswa matinorarama. Savanhu tinokanganiswa. Isine titori right. Vanhu pane vanotikanganisa. Tendo unoda kunofambawo zviri right. Kuti pane zvinondikanganisa. Ndomushika kutikanganisa. Ndinoda kutaura zvakanaka semuKristu kuti pane zvinondikanganisa. Comrade Chingsovot naye wenu ndiananganganisa. Naye wenu ndiananganganisa. Ndava pane vanokanganiswa nevanozvikanganisa. Takutofamba. Tatitamboli. Tinokanganiswa. Asi hatina kurasha moyo. Tinokanganiswa vana vaMwari. Vatitakanganiswa hatirashe moyo. Yakatiparidze. Kukanganiswa kuriko. Kuvhiringidzwa kuriko. Kudhisterbwa kuriko. Kusanyatsoonekwa mushe kuriko. Kurehwa kuriko. Kutambudzika kuriko. Kusadiwa kuriko. Kuonerwa pasi kuriko. Kuitwa sei kuriko. Zvakadaro hatirase moyo. Chipoita sakameni. Ameni. Tinokanganiswa hatirase moyo. Ndiri kutaura kuvanhu vakakanganiswa. Kana indiwo ndinokanganiswa ipo vanhu. Makuseni chaiwo ndakanganiswa. Hazvinei kuti uri mufundisika zvekukanganiswa. Kuvhiringwa hakunei nekuti you are in the church for years, you are a pastor, you are a deaconess, hazvina basa. Unongovhiringwa nde. Tavavariko vakasikirwa kuvhiringwa. Ngativhiringe asi hatirashe moyo. Yakatiparidze.
tinotambudzwa asi hatina kusiyiwa. Takawisirwa pasi. Tinotambudzwa. Bati kukutambudzika imomo, I am not alone. Saka ukatambura uchizwa kuti hausi wega pakanaka jiya. Uchizwa kuti ndine wandiri kutambura naye. Vakaroorwa ndo vanonyatsozviziva. Yes. Mawisdom ndo ane dambudziko. Sakanganisika zvinyu nokuti munaye wamunaye. A married woman is a pompous woman. Kana pakaita chinoitika usiku, aswera achizvinetsa. Anongoti naimi unozvinzwa iri zvikanzi. Ivo vari kunzi naimi vacho havadiwo kunyadzisa. Vanoda kuratidza kuti ndibaba varipo chibaba baba. Saka vachidzi muri kuzvinzwa here havati hendei newe. Vanongomuka wotopfeka kana kubuda nemapijamu wachitarisa. Hazvina basa kuti panze pacho pamwe pane tende, but nokuti ndo baba uye wanzi muri kuzvinzwa here uye varikuda kudzokera nemhinduro. Tinotambudzwa asi hatisi tega. Iya yati muri kuzvinzwa here inosara yakatofuga musoro. Yakamirira kuti tedzi vachauya nereply yekuti chii chachiri kunze. Vakaunodzingirirana nezviri kunze vodzoka wosvika kuti wakuita baba icho pamwe hatitovhuri kusoro. Voramba zvakakakodzera munoza vakadzi vakaroorwa vari sitafuni apa macho unoshaya kuti vari right here. Voramba yakanota baba ari kutaura panze papaita baba mukaita sei ndadzitsingirira memwana dzikachapa nepajurawo ndikakanda matombo ndikadi zvanzi magona. Chiri kupa amai confidence ndechekuti vana baba wane wanavo mangwana anouya neyako neyangu yokuti nganditambudzwe but handisi ega. Totofuga ngononoka mafanozoti maiti baba andeya maindode kuparidza zvamuteti. Takawisirwa pasi asi Tinotambudzwa hatisi toga. Tatambudzwa vanhu vati havana kuda kutisiya takamira. Vakatirowa njare yovatarova pasi. But asi hatina kuparadzwa. thank you. Mobva mandigarira padhuza. Kana mukazwa kuti kuri kuuya spika musachena kudarikapo. Ndiri kugadzirisa zviso zvandadaona zvakasungika. Inogana kuchiparidza kuchirungu unotombotanga watesta. Because class yacho kudayo zvekumhanya. Ndakapuwa musoro wakanaka namufundisi unoti uncompromising faith. Kutenda kusingazungunuswi. Ita ameni satana apweka. Ita ameni mweya zina isotwe. Ita ameni vasingani mari varwadziwe. Ita ameni vasingani kunamata varwadziwe. Ita ameni madhimoni atize.
kukwira chete one day. Ndichiudza ndege iri mudenga. Ndakatenda ndichiri kuprimary kuti Kiri unoikwira ndege. Achifudza madhongi anoikwira ndege. Tiri kuda vatendi vane kutenda kwakadaro kuti zvisati zvaratidza kuti zvinoita. Ini ndinogara ndatenda kuti zvinoita. You shall decree a thing and it will come to pass. Simba riri pamuromo wako. Simba riri pamazwi aunotaura. Yaka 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 yaka. Yaiva mudenga ndege kwatandi. Ndikati bye. Asi rimwe zuva ndichakukwira. Tiri kumombe. Ndobva vamwe hedimasta vaimba kuti sandikunanga kunoita hope. Handiti? Zvimwe hazvitaurwe kusota kunoita hope. Hanzi kubangorota tiri mudegwe wanikwe pepo tigere mungoro sandikusota. Ina handisi kutaura hope. Tati ndiri kutaura kutenda. Kwekutenda kuti ndachibata ndisati ndachibata. Kwekutenda kuti ndinoroorwa ndisati ndava nemukomana. Kwekutenda kuti ndinogara mumba atooma. Kwekutenda kuti ndichakwidwa ndege nevakwasha usati wane kukwasha vanhu. Ndikabva ndaprofita kuupenyu hwangu. Nezvinoda kukwira ndege semushikashika. Prophesy to your life. Prophesy to your situation. Prophesy to your children. Prophesy to your life. Prophesy to your health. Unozwa mushikashika. Pia tunongoti kupfeka. Kuti muri fomo nzeva. Kuita izvozvo. Flies. Hakusi kupoza navo. Toda kubatsira umwe munhu kuti ndiri kumadhongi kwatandi kukaramba. Ndakaibhabhisa ndikati one day. Wandaiva nawo kumombe wakati Kiri ziroto ziroto. Kukwekira urimbiwe. But handina kurasa tariro. Kutenda kwacho kwobva kwana kubatanidzwa namabasa. Ndobva ndaziva kuti ndege haikukwirike zvemanga-manga. Kuzova kukwidzwa nekukwasha kana kuti kukwira uchienda pakurwara. But ina ndakuda kukwidzwa saizvozvo. Ndakati ndoda kushandira kukwira ndege yacho. Shanda. Ndiri kuona mahouse girl ari munoka ari kurambirana nezvandiri kutaura. I was a house girl for 8 years, Mamtari. What is the definition of a vegetable? Tikati kukoropa hangu. Asi ndinotenda kuti kuna mari vanondibvisa mukukoropa. Wachindiendesa pamamwe malefu. Teerera iwe house girl uri muno. Kuna mari vanoita zvakanaka pamusoro pako. But havaitire matsotsi. Ndakatendeka. Ndiri mumba imomo ndichikoropa. Ndaichengeta mwana anga ari muDown syndrome. Amai vake vanga vari dokta kuArmy. Vasikana vaisiya vakamusungirira pamasofa vaneta naye. Ndakaingoti chaabata otema TV, mai vacho vauyawo nebitterness woti nditengere TV yangu. Saka vaisvika mwana akasungirirwa gumbo pasofa. Ini ndobva ndadeedzerwawo muchikanga muya. Varipo here vanoda musikana webasa? Pana kutsvaga basa. Iye ndichaesa. Ndichaesa munde. Ndakadeedzerwa musvondo kuti vanodawo musikana. Musi wacho hamene kwa mashesha vangu vaitwawo sei.
wakati sumuka musikana uonekwe. Vanhu kava ngotori vasikana vanotorawo vaona munhu. Vandasunga zvikanzi wevhara ruoko rwako musikana. Ndobva ndatopinda basa. Ndobva ndachengeta mwana iyeye. Aiva nedambudziko reDown syndrome. But ndichipinda ipapo ndakati Mwari ndinoda kutendeka kumwana uyu. Vamwe vaimuchengeta semenzi. Vamwe vaimuharasa. Vamwe vaimurova aiva namavanga ekurohwa. But ini saJoseph ndapindawo mumba muno. Zvemuno ngazvishanduke nekuti ini ndapinda. Mwana uyu ngaitirwe nyasha nokuti ini ndapinda. Zvepano mama ngazvionekwe kuti kune werudzi rweshumba yaJudha apinda. Pauri pose ngazvizivikanwa kuti pasvika anonamata. Zvinhu ngazvishanduke kana wasvika. Vandatanga kudaka. Ndokandatanga kumudzidzisa nerudo. Iye anga akajaira kupopoterwa nekurohwa. Saka ingoti ukamuti iwe kutoti indobva ndatanga kutamba naye. Simba pinda mukati ukayeka timba ukayeka timba pinda. Kotoita rezvedu yesimahausi kana rapera chaizvezvo. Ndoita pagirazi remubedroom. Iye akatarisa pagirazi indi akatarisa simba achidaira simba apinda mukati ukayeka timba toti adisi miyamboimbawo idakalivaetimba. Mwari vanoona moyo avarwire vose vanoona moyo pawasvika ita zvinhu nomwoyo unorewesa wakanaka. Pabasa rako ita nemwoyo unorewesa because there is a reward. Pane anodzorera ari kumusoro kudenga. Pane anoona chero vanhu vakasavona. Ndobva ndatanga kumudzidzisa poti simba no boo no boo. You come to the church. You come. Saka mai vane machemba tuso, mai vamuchirungu. Iye ugara pane yake, indi ugara pane yangu. Ndichishingirira kuitira zvakanaka mwanasi wangu. Hallelujah. Kubva ndazokumbira mai vacho, mama madii kuti mwana aende kuchikoro. Wakati iye. Ndikati zvikazamira. Ndonotsvaga uyo kuchikanga kuchikoro chako chiya ndanosvika mai vati varipindikati zvamai chisiyana inake iwe ndiwani ndikati musikana zvikanzi Mwari wakuitire nyasha. Ndidzo dzinyasha dzandiri kuona muupenyu. Ndobva akuenda kuchikoro aiva munhu wokuti kana uchifamba naye taibva kuMount View mamutare kudzika naye kuti ndinomusvitsa kuchibhazi chaizomuendesa kuchikanga. Ukamusiya chete aigona kurova bara akananga pakati perodi kana kungobata hembe dzevanhu. Umwe musi ndakanzi mai nini ndichakukiyai naomwe baba, munosiya zunhu renyu iri richingofamba richindisvibisa kudai. Ndati ndiregererei ndipukute. And then I took Simba to school. Right now Simba is outside the country. Pandiri kuenda ku UK muna August ndikutonoona Simba akushanda ku United Nations. Saka iwe Mwari wandisiyana kana. He's not a man that he should die. He's not a man that he should lie.
ndakazofonera amai vacho tikati mama muri sei tikanzi hi Christine how are you amai wasimba tikati I'm coming to UK simba ari kupi kozi nini ndiri kubhembe chero ndakuenda chero ndikazotadza kuzvitanangura zvebasa ikoko ndokwandiri kuenda visa raakutoita era wakabatira kuti zvakataurwa zvisizvo kokokoko. So I'm going to meet Simba and obviously he's going to do something.
Yema beti sefike mtana baba wani. Tumaiti rurame unapa. Makumbo ake kwa ukayo mafarira anogona kusaita hako weka. Na mafarira mapiri vakati pane chinhu vanita ndinofarira maikuda ndikati chi zvikaza ukuti upinde varume zvoratidza kuti handiri safe chero ndikavisiya chinhu chimwe nechimwe chine advantage yacho itaamenisatana apo ega. But you face we are serious. Yes, you are. One hour, did you go what you are? Very cute, yes. Look at you. Voice in action, the Catora Mambara, no one of God, Abana Baku Mama says. Sakadoche Ukwana. Gandhi Basil. Where kuri green sezvakaita lot kune miedzo ina ndakuti yuti musasageza gezai asi ndabatsira vanhu. Uncompromising faith in a world that is corrupt. Joseph akati maye akatoona we are serious. We are serious. Oh, we are serious. Ndoga hati zviri nani isare nebhashi. Ini nditize neupenyu hwavo. Tiri kuda vaKristu vanotiza neupenyu hwavo. Nyika yatiri yakuraura vanhu. Mamai haachadi varume vaakasarudza. Ende mamai emuchechi futi anopfeka regaria. Vakarocherwa nemwana akasvika-svikawo. Inenge yakobvamnini mamukaseyezvede pamnini uyai kuno pamnini asi pamnini ka unozva pamnini taita chemberewo dzasvinuka dzaakuita mabheriteni vana vapera paimesiwa nechembere dzakafikwa. Chikwere icho chine zvatataura. Nina nzide kulocherwa nemuna nemuri. Pamnini globe nepaanogona kupira pasitupu achisa globe anongodaidza pamnini apa rinenge rakapfeka night dress mbuya ine madhimoni yapedza ipapo youya kuno tosimudza. Pakata chopane mukadzikisa kunongai muri kutadza vanhu kutendeuka musvondo yedu nekuda kwamabasa enyu yakazviparidza. Tawerengesa Daniel, an example of a man akanga aine an uncompromised faith. Hallelujah. Muzita raJesu, amen. Ndava vose baba vari kudzivaita chifambi apa vari kuitira chifambi kuzha chaiko sevakadzi vane problem kuhurira chichikeni ini kuri mboko kutedza kungotenga huku yako woisa furawa namasuneni zvinoiswa zvacho woitenderedza mumafuta kudai wotobudisa hocha. Unoona musikana mukuru mutsvuku seiyeyo achibuda mwoyo
vakashama vakapfeka mabhamushoti vachikuzeya kunge vane kwavari kwega. Saka ndati kakuvhiringwa kumwe unogona kuzvivhiringa wega. Wakatitarisa kudai ndikafarira munhu waMwari wandakandinaye kana mucheuka zvake pafoni yedu ngavambotende pamberi pako pati wawakatenga hakutenderi kungoita tourism kuvanhu vose vose itaamenisa tanapo ekale iwo isu vakadzi tisati wabhisi ndava hana dzenyu dzisina kumira mushe kana taiti dzakadaro dzangobveya bveya ndobvapazoitawo vakapindawo wanohakira ikazwa hai wakati inini vana baba regai tibatsire vana vedu ava rega kurasa umandarawa kuzvisvibisa nekuda kwechikeni ino meno iyoyo nenandozi chacheuka chadanwa chambobudiwa nacho panze chadzoka chatundundu fudhu yacho kayekugwa haina kufanana neyekumagurosa kuti ukati mafuta obva atouya inombogadzirwa hanzi inoda kudyiwa ichipisa chati ndundu manje iyi babawo yatihuya pano yacho kuti ikurumidze kunogara naye iri kutya vanoona tongobwairi chazouya chinyama chiya wamama vanodzinova vati vanofanirwa kunge vari physically fit. Handitika halo vanofanirwa kunge vari vanhu vanoonekera, vanofanirwa kunge vari zvibabababa, vanofanirwa kunge vari mamonya. Saka kuti vave mamonya tinokupa kuvapa kudya. Bati kudya uku kwaisatenderana nemunhu waMwari Daniel. Aiziva kwaakabva akati kunyange ndiri pasi pauranda handidyiswe zvose zvose. Aiwa timboita kameni satani apweka. Daniel ndobva aita sei? Ndobva anzi no nemuranda aiva sevha chikafu hamusimbe kana mukasadya. Akati nditenderiwo kuti ndingoita demo between me nerenyu. Just allow me to eat vegetables. Eri chagurudzo inoti vaisadya vakasiyana aisanogira kutoireti vaidya vari patebho imwe chete. Vamwe vachibata nyama kudai vachitsenga kudai iye achirowa mavheri. But the outcome ndo inotiitira zvakanaka. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mushure menguva yakatarwa wakanoiswa pasikero wakanopinda mabhodhi wachivhiuyo. Daniel achimotenda so achiti shumba ya Judha tonamata vanovhiwa vachivhiwa shumba vaidzi mufundisi story waimba ngeroti usatori matariro yako, usatorerwa tariro yako nezvinhu zvinopfuura nezvinhu zvinopera nezvinhu zvichapara. Jesu uyu ndiye mama. Usatorerwa kutenda kwako, usatorerwa ndakasangana une dzimwe widzo dzakafumuka dzikati mwana mudiki akaita sewe ungatadza kutamba chipisi. Iye makanditarisa wandaita
Mazuwa acho perwaisi. Ismicha bainda madrumbuli. Ismicha bainda madrumbuli. Haima. Ikizo wende. Haima. Daisi chata. Zeshona. Nakashikari postcard. Eda. Daita zaini. Hallelujah. Asirewe kuti handizvigoni. Asi ndinoda kuchengetedza kutenda. Tinotambudzika pamativi
zvakadaro. Kubasa kuri kuvava, mumba muri kuvava, vana vari kuvava, kuchechi kwacho kuri kuvava, hama dzose dziri kuvava. But asi hatimanikidzwi. hatina kustroka. Chero ndakastroka ndokurumbidza ndakadaro. Amen. Mefibhoseti akagona kufamba wani ega achiteera zimufesiri achienda kwaDhavhidhi. Kutombonisiya ndiri mupenyu ndiwo mistake yakaita Satani namadzibona. Itakaveni Satani apweka. Tinokanganiswa. Tine vanotikanganisa. Ende vamwe vacho vari musondo. Uti waiwewe mapostori woye, dai mapostori woye, dai mapostori woye, zimwe ndiwe iwewe. Atari pantu pako usakanganisa vamwe, ita usakanganisa vamwe, ita usavhiringidza vamwe, ita usapiyana. Chechi ndeyedzo haisi yemunhu. Ita ameni Satani apweka. Hapana akamboifira navana vaka. Ngauye kuno anoti I was crucified. Pano panonzi pai. Ebenezer. Akaifira Ebenezer ngauye pano. Tine muchinja mumwe chete akatichira pamuchinjiko. Iye akandifira pamuchinjiko ndiwo watinoteerera kudarika vanhu. Ita ameni Satani apweka. Haifana kuvhiringa vanhu iwe. Kuvhiringa namatauriro. Kungodai kuyai pasi. Chipotsto. Kungodai. Mama, ndakazviitirwa navamwe mai ndafirwa ndogara ndakazvitaura taipawo dzidzi dzamira dzogaizvirwa dzozvakamira aira nengoni dzake. Zvino zvamunongokotamira kuna ana baba. Naimi kana usina dhimoni rechihure ungatoti ndakuvhiringa. Ndikati dzaona singa deriyo. Kune vanhu vanovhiringa vanhu. Rega titotangane vari musondo. Ndanzwaro ndakamangwana acho ndakauya imwe sondo yacho ndandastroka. Wauya. Ko ndichaziwei? Ndanga ndikadai kandatora, ndikadai ndatora. From all corners ndandisisina kwekuzunguzika nako. Tobva ndastrokeswa neumwe munhu. Ndauya nenyaya yamuranda waMwari nevana vaMwari. Rega kustrokeswa nemunhu. Rega kuiswa pachani nemunhu. Rega kutadziswa kunamata Mwari nemunhu. Ita ameni Satani apweka. Vamwe vaindongondidana vakati uyai pano. Kotokuzivai muchifara maitwa sei? Tikati ndakanzi makotamiro tikanzi pano tinotovati tribe babies. Ukavatedzera uchastroka zvachose. Next week ubva ndauya ndakasvoka. Tsvagirei bhutsu maini. Next week ubva ndauya ndakapaka. But because president worship ndakandamberi.
kana mweya mutsvene wagara pamusoro pamwiri, kana mweya mutsvene wagara pamusoro pamwiri, zvichatamba saDhavhidha. Kana mweya mutsvene wagara pamusoro pamwiri, tamba iwe tamba, Evangelia
kusotwa. Haikona kusiya mwengu usingamukwazise. Usasiya muroyi usingasvike baba pake. Enda baba pake nemwana wako mucheche. Womuratidza kuti unoroya but handiroyeke. Demo inogozoonekwa sei kuti handende nemwana kumushanda vamwene vanoroya. Namata sanya dzamwana vako nenyasha ropa rajesu rotenderedza wodhiraivha mota mushe. Uchiridza nziyo kwadzo haikona shingamurora switi aiwe unoisa redhiyo nziyo kwadzo munogona baba munogona ndapera kumusha kunonzi kune varo asi munogona vari kumusoro kune aikona kutya wakamanikidzwa pati pane waunaye wakamanikidzwa pati pane waunoenda naye wakamanikidzwa pati pane anovata newe isaameni satana apwekana. Pane watinaye vana baba nana mai saka rega kutya kana kuvhunduka nokuti pane watinaye. Vanhu havafi vakanyarara. Ukawonda vanotaura, ukasimba vanotaura, ukazvara azvarisa, ukasazvara ingomwa, ukageza ihure, ukasageza ichapa, ukatungamirira haamigoni, ukatungamirira haasizvo, ukagara pasi akafoira. Vanhu vakasikirwa kutaura. Let them talk. The more they talk, the higher the level yaurwiswa namari. Uncompromised faith. Nyama iripo but inodya mavheji. Apostori hatidyi zvose zvose, hatibatiswe zvose zvose, hatisungirikwe zvose zvose, hatizorwe zvose zvose, hatinamire pamota zvose zvose. Ngava chatinosiva izita rimwe chete rinonzi Jesu Kristu. Hatiitiswe yose yose. Ndakaramba ini mushumiri auya kuchetu kwangu mazotsu vasungu tikanzi tamba iri kurira tikati tamba iri kurira kudii yese yese yatamba ukauya Zioni nhasi aiwa ndashai ndingazvigona ukauya varipo here vanavo kouya kuti dzete hatitamba yose yose tinotamba yatakaudzwa yepamuchinjikwa. Ngatimbomerere Jesu Kristu. And uncompromised faith. Ifaith yekuti zvakanaka zviripo but zvisiri zvaMwari. I'll go for zvinonzi zvakaipa zvacho asi zviri zvaMwari. Muzita raJesu, amen. Uncompromised faith ndeyekuti vamwe vachiti hatichagona kurarama pasina corruption. Ini zvangu zvinoita. When I was preparing for my visa, ndakanga ndatojutwa navaKristu. Ndiri kuadresa mumwe munhu masikati angu kuti stand up for what is right, even if when everybody else is doing wrong, wanikwa uri kurutivi rwakanaka. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Do not panic. Nevaenda mberi vamwe kutungamira kwamatractor ezvosekurunduke vavakafa. Ripota aivako akati zviso zviri pano zvakatofa kukunda mushakapu. Ndaka vari kunetseka kuti zvinhu zvatakaromba toisa
hatisiri wekuromba, tine akaenda pamushinjikwa, ropa rake rinodarika vamwe vanhu vose voukanzi wawereze. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Nzara ingauya, nhamo ingauya, asi rega kuparadzaniswa naMwari wawakaziva nokutenda kwawakaziva nekuda kwezvinouya. Ngatisumuke. Tipewo imbu mundivhurire chinjikano tipapo ndikurumidzirei. Futsai moto vakomana shamwari dzake, ndinofarira Daniel neshamwari dzake ndakapose vane kutenda kumwe chete. Masikati ano chimbovheta shamwari yako uone kuti mune kutenda kumwe chete here. Ndakavakomana vachifutsirwa moto, wanoti moto chero ukafutswa kangani naJesu wangu ndinowimba.